We may be seated in the presence of God. Mark chapter 5 verse 21. You are going to read quite a passage, but I'm going to preach because she will read quite a long reading, but it doesn't mean it's a long preaching. Mark chapter 5. Mark chapter 5. This story is famba, but as long as it can be, but I won't take time. Mark chapter 5 verse 21. Tichaverenga kuna Marko chapter 5 kubva pavhesi ya 21. Jesu wakati ayambukira mhiri negwa, vanhu vazhinji vakaunganira kwaari. Wakanga ari pagungwa. Mumwe wavakuru vesinagogu wainzi Jairosi akasvika. Akati achimuona, akazviwisira pasi petsoka dzake. Akakumbira zvikuru kwaari achiti, mukunda wangu muduku wotandadza. Uyai muise maoko enyu pamusoro pake aporeswe ararame. Akaenda naye, vazhinji vakamutevera, vachimumanikidza. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12. Wakanga avoneswa nhamo nevarapi vazhinji. Apedza zvose zvaakanga anazvo, asina kutongobatsirwa, asi kutongonyanyiswa. Wakati anzwa zvaJesu, akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure. Akabata nguvo yake, nokuti wakati, kana ndikabata nguvo yake bedzi, ndichaponeswa. Pakarepo tsime rake reropa rikapwa. Akanzwa muviri wake kuti waporeswa pakurwara kwake. Pakarepo Jesu wakati achiziva mukati make kuti simba rake rabuda kwaari, akatendeuka pakati pevanhu vazhinji akati, ndianiko wabata nguo dzangu? Vadzidzi vake vakati kwaari, munoona vanhu vazhinji vanokumanikidzai, zvino mungati seiko ndiani wandibata? Zvino wakaringa-ringa kuti avone, wakaita izvozvo. Mukadzi wakatya nokudedera, achiziva zvaaitirwa. Akauya ndokuzviwisira pamberi pake, ndokumuudza zviro kwazvo zvose. Akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuponesa. Enda norugare, upone pakurwara kwako. Wakati achitaura, vamwe veimba yomukuru wesinagogu vakasvika vakati, mukunda wenyu wafa, muchatambudzikireiko mudzidzisi? Jesu wakati achinzwa shoko rakataurwa, akati kumukuru wesinagogu, usatya, tenda bedzi. Akasatendera munhu kumutevera, asi Petro naJakobho naJohani munun'una waJakobho vakasvika mumba momukuru wesinagogu. Akawana iri mhere vanochema zvikuru vakasvika mumba momukuru wesinagogu. Akawana iri mhere navanochema zvikuru navanorira. Akapinda akati kwavari, munoitireiko mhere muchichema? Mwana haana kufa, asi avete. Vakamuseka, akavabudisa vose. Akatora baba vomwana namai navakanga anavo, akapinda kwakanga kuno mwana. Akabata ruoko rwomwana, akati kwaari, tarita kumi, ndokuti kana zvichishandurwa, musikana ndinoti kwauri, muka. Pakarepo musikana wakasimuka akafamba, nokuti waiva namakore ane 12. Vakashamiswa nokushama kukuru. Akavarayira zvikuru kuti zvirege kuzikanwa nomunhu. Akati ngaapiwe zvokudya. Tatenda chimborera Jesu maoko panguva ine mangwananani. Yakareba nyaya yacho. Siyangu iyi inongotaura kuti iko only believe. Only what? Tenda bedzi. Ndo pane nyaya yacho.
Only what? Believe. Ndinotenda ere baba nezvandiri kuona izvi. Only believe. Hatina kureba shoko rupadzwa baba. Tenda chete. Iwe tenda chete. Poneswa na Jesu. Kana uchitenda. Poneswa na Jesu. Kana uchitenda. Poneswa na Jesu. Ukatarisa pana nyaya yakatanga Jesu ayambuka kumeri. Encounter yekutanga ndeye kurwara kwemwanasikana waJairasi. Shoko rasvika zvikanzi uyai muise maoko pamusoro pemwana wangu unorwara. Am I right? Shoko rasvika famba neni. Rapedza kutaurwa shoko iri. Ukaverenga Bhaibheri rinoti iro. Kamwe kuna amai vakanga vane chirwere chokubuda ropa. Yatanga inyaya yekurwara kwemwanasikana waJairasi. But paitawo fast track yaamai vanorwara pakati pacho. But Jesu majeka anosevha dzese kusvika dzapera. Inzwai mashoko aya. Iwe ndo watanga. Iye Mwari watenda awira mumashure. Ndobva vauya vanhu ndobva vasvika vakati chiregai kunetsa Ishe. Mwana uyo waita sei? Language dzaMwari mwanangu imbodzibata. Ndedzipi language dzaMwari? Bhaibheri rinoti Jesu akati haana kufa. Avete. Zvinotaurwa izvozvo. Pachishona chedu kana munhu wafa wadi. Kuna Jesu avete. Zoro chakavata chinomutswa. Natural nema spiritual zvinodhumirana. Kuna rundizwa era. Shoko mahaya. Ndotsokorodza. Natural nema spiritual akasiyana. Ndopatsana kura ipapa. Sara wachembera. Wadarika nguva yekubereka. Natural. Mwari ari kuti uchava nemwana. Natural and spiritual is different. Pavanhu haachabereka. Kuna Mwari anobereka. Ipapa ndikada kutaura pandoti kanhau kako kuwana akaite. Dhokota akataura ripoti yake iri kutaura kuti condemned. But Mwari anoti pamakondema ipapo ndo pandiri manje ipapo. Hau baba. Mwana uyu avete. Manzwa zvakataura nenhu wacho. Hanzi vakati anopenga. Zvaari kutaura. Vakamushora kuti what a statement. Tamuudza kuti mwana aite sei. Ndokubva iye aenda kumuridzi wemwana akati only believe. Iwe tenda chete. Ndakutumwa kwauri ndati iwe tenda chete. Ndati iwe tenda chete. Zvakamira nemamiriro aya asina form believe. Achipedza kutaura mashoko iwayo haana kumira mission dzake Jesu he continued. Terera zvaakuitika panapa. Achipinda paakapinda akawana vanhu achichema. Bhaibheri rabva rati nevanorira. 11. Kaona yakunzi vanochema nevanorira. Yakwira makwidza. Kuchema kune style. Kune malevel. Do you know? Vaihaya vanhu vekuchema. Endo zvachokwadi paitika nhamo kuna vamwe vanochema zvisina style, zvisina musoro futi. Anokubheura zimhere rimwe rekuti newe unoti ndachemwa pana. Unosvotwa ukazoona zvaanoita 2 minutes after that. Toona akutorova maoko vamwe
vakabva nekubhodha zvakamira sei uzai wafirwa so ukavatarisa so utakumana kuseka vana uzai mwana yacho wira pamakumbo ako paipai hapana chaanoburisa ipo pai anongoita sound chete hey yewe musodzi wacho hapana kana what ko unozoti munhu nyatsokuna kumeso kwako uri kuchemere hazviite iwe muridzi ndounonge uchingochema mere mere runorira chibata pakuenda baba Jesu achisvika ipapo haatende runorira haatende runoshema. He doesn't attend to the weepers, the making of noise. He tells them, get out. Shela bahaya morina mahaya notaura newe mangwana na anosvika Jesu first address yake anomurisa vanochema panze masympathizers acho panze ndiani wamuri kutaura weepers out vemheremhere panze yandakuda pano haidi vanochema. Pane vanhu vanofanira kusava padhuze newe ndati kune vanhu vanofanira kusava padhuze newe they are weighing you out vanokudzorera pasi vanotaura sevane hanya but vari kukuuraya. Can I talk to you this morning? Shela kamande soda bajaka mahaya akabva ataura kuti vanochema buda. Ndiri kuona scenario yacho chichada kuita ikoko afa mwana vari kuenda panze izvozvo kaverenga bhaibheri rinoti akatora baba womwana vabereki akapinda nawo vachemine kunga vari mawindo ari chichada kuita imomo. Jesu achipinda imomo tarita 10 kana zvirudzirwa muka yake kana aitanga inobudirira. Baba shoko renyu riri kuti kudii nhasi weepers away vanorira away. Don't be komberedzwa nevanhu vasina zvavanotaura zvezvaunotenda. Kune vanhu vanouya kuzokuparadza vanenge vane hanyasa havana leshikama. Ndikataura newe mangwana nano matambudziko anenge ari around you are like waters. Am I right? And you are the boat. Can I talk to you this morning? Mvura yakatenderedza matirabura akatenderedza iwe uchienda zvako haana problem. Keep them outside. Chinonyudza bhoti kupinza mvura mukati mebhoti. Chinonyudza bhoti kuteerera vanhu ava vachipinda mukati mepfungwa dzako. You will sink for sure. What is around you is critical. Can I talk to you this morning? Muti tera zvanda kutaura futi hautadze kukura nokuti wadiridzwa nemvura isina kufiritwa. Do you know filtered water? Miti iri kukura iyi iri panze haigadziriwe mvura inoiswa mishonga yekusiti cancel kuti ikure. Inodiridzwa nemvura ine madhaka but inokura. Muri kushitaurei baba, whatever that comes against you, the devil is a liar. You are going to grow. You are going to rise. It is matter of fact fertilizer which gives you life. You will never not to grow. Uchakura. Ndati mita haikura nemvura yakachena. I don't know if it's logical in your mind. Makaenda kunodiridzwa miti iri nemvura yakachena. Musadire mvura isina kuchena. Isongo zanu mvura isina kuchena ndeyekunwa isu. But ine madhaka yesiweji dira kupera. Kuri pakatotenga muriwo tibva kumasvingo patorugeta. Miriwo yave green yakaona kutamba. But takaudzwa kuti ndeyesiweji tikati hazvinei. Sewage, as long as it's green and it's sounding, we eat it. Tikasvika ipapo totora magreen ndeyesiweji waya but hakusi kusimba kwakaita muriwo and then unonakirwa futi.
zukuru sei kana uchigona kubika muriwo wacho hauna kuramba kukura uka ndiri kunhuhwirwa hauna kudaro. Come on, can I talk to someone this morning? Ndati kwauri wakati handina basa nezvakawanda imvura nekunhuhwa kwese iko kwamunee kutaura unonaka zvokuti ende ngoma. Kana musina kutenga iwoyo hamusati matenga muriwo muHarare. With all the sewage around you, with all the dirty waters around you, the devil is a liar. You are going to rise. You are going to stand. You are going to demonstrate the grace of God. Nekuti zvakakukomba nezvakakubaya matosha kamahaya. Unonzwa Pauro anoti ndinorwisa kuenda kunharidzano, ndinokanganwa zviri shure ndichinanaira kune zviri mberi. Mwanangu, une zvinhu zviri kukudhonza, une zvinhu zviri kukubata, une zvinhu zviri kukuda kukupisa. The devil is a liar. Press towards the mark. Kumasha kamendo sadaba, une zvinhu zviri kukubata. Muwakabayiwa zvandiri kuparidza kudai, kuna ari kurwadziwa zvandiri kutaura kudai, kuna akaremerwa zvandiri kutaura kudai. Can I talk to you this morning? Press. I say press. I say press. I say press. I say press. Pauro oti ndinokanganwa zviri shure, ndinonanaira kune zviri mberi. Kureva kuti Pauro aizati kumashure hakuda kumira zvakanaka. Mureta kamashina mahaya vasaka. Mwari ngaakupe nyasha mangwananani. Kuna wandatumwa, kuna wandatumwa. Zvinhu zvako zvafa mwana, but kuna Jesu hazvina kufa. Avete, avete. Only believe, only believe. That only believe. Baba muri kutaura hamusi kuziva situation yangu. Only believe. That only believe. That only believe. Hamusi kuziva nyaya yangu, but that only what? Believe. Ini ndoda kukupisira vari kukubaya havana mukana. Itirwa nyasha iwe, simudzwa naMwari iwe, iswa panzvimbo yako naMwari, nyadzisa wakaipa. Rega nditaure newe, kuna vanhu vanokuwisha peti, kuna vanhu vanokutarisira kuti unowira pasi, but keep them disappointed because what they expect is not going to take place. Keep them disappointed because God is at work in your life. Aya. Zvisingabvire kuva, kuna Mwari zvinobvira. Ndati kuna Mwari zvinobvira. Mwari wangu ndoziva kuti anokuitira zvakanaka. Anokusimudza. Ndati anokusimudza. Ndati anokusimudza. Pauri handingapazive zvangu, asi ndatumwa neshoko iri. Only believe. Nyaradzwa neshoko raMwari, only believe. Munogoti only believe mwana wafa. Zvikanzi haana kufa, zvaitwa kuti simba raMwari rionekwe. Kune munhu ada kuonesa simba raMwari akagara munomu. Ndati kune munhu ada kuonesa simba raMwari akagara muno. Harionekwe nafa, rinoonekwa nokutomutswa kwechakafa. I pray for resurrection power of your situation. I pray for resurrection power. Ndiri kutaura simba rinomutsa, ndakutaura simba rinomutsa. Ndati ndakutaura simba rinomutsa. Ndakutaura simba rinomutsa. Mutirwa. Nas. Wakatenda mwanangu anahanyika newe. We have a God who cares. Tina Mwari anahanyika. Ndati tina Mwari anahanyika. Ndatokoroza tina Mwari anahanyika newe. Baba amenu wamuru kuparidza ndati only believe. Afa mwana pati tender beds. God is always on time. His timetable is not
a chronometer. It is kairos. Inofamba negrace. Inofamba nespeed. Kunoenda kutaura naye. Madokota akataura zvakataura. Ndati vanhu vari kutaura zvavanotaura. Mwari wangu ndaakutenda wakamira ipapo. Ndaakutaura Mwari wandoziva. Wandinotenda ndakamira panapa. Health yako haisi mumaoko avanhu. Ramangwana rako harisi mumaoko avanhu. Ndati Mwari ane ramangwana rako rakajeka. Kenda vajaka mahanda vasika bajoba dek mahaya. Rekanditaura newe mangwanana. Vakagara pasi chisumukai. Moita zokuudzwa chisumukai. Tautopinda panewe dimension. Sing for us please. Inoshamiswa aiwa ndoda iyo pamuchinjikwa. Showaburuka kudenga. Tsaona ingaperi yose. Kutenda kwangu kwamirepi? Rudo rwangu rwamirepi? Pamuchinjikwa. Ndataura zvaJesu. Ndiri kutaura muchinjikwa. Tanga tichitaura zvenyasha kwatabva kuso. Kuna ari kundinzwa ira. Iwo pamuchinjikwa apa ndo pana ansa yako apa. Mwanangu, une zvinhu zviri kukushungurudza. Ndati une zvinhu zvingada chikuvhiringa. Zvinogadzirwa papi baba? Pamuchinjikwa apa. Ndati pamuchinjikwa apa. Kuna ari kundinzwa ire panapa. Ndati pai. Unotenda ere? Ndati unotenda ere? Ndati unotenda ere? Ishe waburuka kudenga. Akazova munhu kuvanhu. Akavadira mamba. Iwo zvibvunza kuti kutenda kwenyu kwamirepi? Only believe. Kufunga kwangu kwamirepi? When you are singing, you are praying. Kana wakuimba wakunamata. Ipo panapa unoshanyirwa. Ndisina kumbosvika kwauri ikoko munopedzerana naMwari wacho. Iye handipa shoko iroro anosvika kwauri ikoko. Tsitsi hedzi dzamira dzoga. Sing for us please. Tsitsi hedzi dzamira dzoga. Izvo zvirwadzo. Vakagara pasi sumukaisai vana kumusana. Vakagara pasi sai vana kumusana kana kukanda pasi. Muna hamurerwe vana muno. Hamuna mababy mind muno. I don't take it lightly when you are sitting down nemwana. Vana ivo makawana matira dumpuwe naMwari. Kana taakunamata taakunamata. Vanangu, this is a serious business. You cannot sit in here wakabata mwana maoko. Mukuru ndiani mwana wina Mwari. Aiwa, ina handite shamwari yenyu ndokutaura zvandotenda. Hakuna amai vakasakura nemwana mumaoko. Vanoisa kumusana kana vanawo kana vasina anorumwa nemasheshe ari pasaida. Mai vachirova badza. Taakuda kupinda pabadza mwana kana taakuti taakuda. Handina kuti taakuenda kumba taakuda kunamata. Take my word serious. Kada mwana yazvawo kuchechi because vanongoyo zvavo just for coming. And asiro vandiri kutaura. You are not part of us. Handinzwisisika asi ndenge ndiri mune mamwe madimension and I have yet to say it. Semapiro handenge ndaitwa iwa ndokutaurirai. Pauro anoti zvandakaziva kuti zvinokubatsirai handina kurega kukutaurirai. Batai chinhu ichi vatete. Vhangeri ikapedza kuparidzwa kana uda kuziva kuti wapinda service gona kunamata kana vhangeri yapera. Why uchigona kunamata? Wakuaplaya zvanga zviparidzwa. Kwete kuti taakuenda kumba. That's not the issue. Wakutaura kuti Mwari mataura mati panyaya ishe. Zvino kana wakushamanga nguva yati akuda kunamata wakanyarara kuti ziva wakavhara muromo wako. My question is, wanzwei? Iko kutenda kuchiya nokunzwa. Nokunzwa shoko raMwari. Tsitsi hedzi dzamira dzoga. Tsitsi hedzi dzamira dzoga. Zvirwadzo. Zvirwadzo zvakamira dzoga.
kuchinjikwa